Yes, Maggie. Yes. Kwamzani machinja wani? Kuchinja kuende. Sisi andine function. Mamirirwa. Andienda kani kuchifunction. Andina ere kutaura ngandiri kudai nini? Tawe nemota yacho wani sisi kuchinja kusama jini. Bunza vana bako zvandakavataurira. Mamirirwa sisi mamirirwa. Ndati andisi kuenda kuchifunction andiende. Nemakupusa inini kani naye majini. Ndokuko makamirirwa kuno kumova magara. Ndakamirirwa kuita sei? Makamirirwa kani. Ndakaita zvinhu zvavo. Kana pasina zvandakataura ngavaite zvinhu zvavo. Makamirirwa indati. Enda mataura nevana venyu ikoko. Inini zvandinotaura hazvinzwike. Asi inini zvamunoda ndo zvamunoda kuti ndiite. Get away. Taurirana nevana vako ikoko. Toronzi kuchifunction kuita sei kwini. This is Jimmy, baby. This is what I want. Ndakutaurira kuti endai kuZim Lush. Zim Lush